So South African police services have confirmed that Zimbabwean musician Malot is wanted in connection with an armed robbery case that happened in 2017. A warrant for her arrest was issued at Wynberg Magistrate Court, and authorities are working to have her extradited from Zimbabwe, where she is believed to be residing. Western Cape sub-spokesperson Captain FC Van Wyk said the accused is wanted on a case of robbery with a firearm. The case is linked to Rondeboshi's incident case number CAS 7811-2017, and it has been removed from the court roll until Malot is located and arrested. Investigative journalist Maynard Manyowa noted that she has been hiding in plain sight despite her celebrity status. Extradition procedures will now commence as a docket has been handed to the Director of Public Prosecution, who will coordinate efforts for her return to South Africa to face charges. Shuwa munhu ungaonerera uchinyatsoziva kuti nyaya hombe here akakura kudai so zvekuti munhu une nyaya wosvika woda kuzviita celebrity rakakunda macelebrities eseka ndozvakunyudza musikana. Muri kuona kuti ari kuinvestigata ndiani? Maynard Manyowa, our very own. And ndakaona imwe post yaakaita like a comment that he made akanyatsoti uyu ari kusungwa manje. Ndikafunga kuti pamwe he is just talking, nothing is happening, but mukomana akabva atotanga kutoinvestigata cause kwavarika vanobva vatoona nyaya, majournalist ndo basa ravo, vanobva vatotirega titopindawo paspotlight nenyaya iyoyi. I said it last week kuti it will not end well. Ndikatukwa panapa nemasupporters ake iye Malot. Ndenchikuona izvenyu muchindituka muchita sei, ndikati nyaya iyi kwairi kuenda. She thought she's very clever. Show ye UK iyoka ameno akaenda hake, but for now nezvoda kuitika izvika hazvina kumbomira zvakanaka. She exposed herself too much nenoise yaaita. Nyaya extradition iyi takatomboitaura tikati musikana yakafitira kuextraditwa chete. But iye aitoti nyatsotaura akati Interpol munoiziva here. Ndakauya panapa ndichitaura nezveInterpol akaita kunge vanhu vese masaskamu. Kesi yake iyi inotonzi pane munhu akafa. And iye aitozvitora lightly, but pakafiwa, pakatouraiwa munhu. Vane munhu wakauraya parobbery yavo iyoyo ndosaka vakabatwa ivo ana Malot ava. She said it, if you know about Interpol, call them and tell them. And akanyatsoti I'm traveling to Zambia soon ku UK, saka vanondiwana ipapo vafonerei vandione kana muchiziva chinonzi Interpol. Apa vanhu vakushandisa mashoko ake kumuataka. Where are the people who were hyping her? Toda kukuonaiwo please apa panyaya iyi chimbomiraiwo pamusikana mumbonyatsotiratidza kuti shuwa muri kumira naye, ngaambovharirwa. Ndo zvandingangotaura, ngaaituka vanhu akatitukira hama dzedu dziri ku UK manesi aid vari kutichengeta. Saka manje tunosekerera zvakadaro, isi tiri kutotumirwa mari nemanesi aid edu. Remember, the crime was armed robbery with a gun, and that gun might have been linked to other crimes. Chinonetsa manje ndezvekuti maguns avanenge vainawo ava mbavha inogona kunge yakauraya vamwe vanhu before ivo pamwe vanenge vasina kutombouraya, but inyaya yekungoti vanenge vatengeserwawo gun inenge yakalinkwa to several crimes, ivo vozopindira mujeri because of that. Ipapa hameno I don't know hangu kuti vachaita ma-investigations up, and dai akaripa mhosva yake kudhara ka zvazviri nani. But apa anenge akutobatwa nenyaya yekunzi akatiza. Muri kuona nyaya yacho, crime yake inenge yawanda manje. To make matters worse, she confessed ega. Akanyora zvimwe akaita ma-lies achizvi-incriminata zvake akati, ende munobvunza ningi atova judge aidhila nenyaya yakatondiudza kuti hapana, you are likely to go like to just pay 300. Ndakauya nenyaya dzake panapa, murabaraba wakanyora achizvi-incriminata panyaya akazvi-explaina. Unoexplainerei vanhu iwo chinyatsoziva kuti nyaya yako haisati yapera. Hopefully ZANU-PF will fight for her, because handiti aita kunge ari affiliated neZANU-PF zvekutodaro. Handi kana uine mhosva, you lie low. Iye akabva arizviratidza kuti aiwa I want to challenge the system. Hando zvakataura on Saturday, I want to challenge. Malot challenges the system. Regai tuone. Kosisimele namaititi vaisadzora munhu vachimukwishidzira neCat Family. Hanzi Cat Family inokusapota nyange uchibata live wire yemagetsi inokusapota chete. Saka chaona kuti zvichaita sei. Apa kesi yacho manje kwayava kwacho ndokwatova ma1 asvagira ega, azvipinza ega panyatwa. Munhu, you cannot play with stones if you are living in a glass house. And vanhu vaitoripota last week zvainzi
pane vakaripota vaiti hanzi 900, I don't know how far true it was, but hanzi it was like more than 900 people who reported the case. Regai tonoti anonoti kumaloti kwenyu here kumapurisa ekusouth africa ngaano aita kumaloti kwenyu ando zvaajaira. Zvino ulengende hwaakaisira tatu rakanzi ulengende iro achaona ulengende ane mumwe munhu akaenda kusouth africa ikoko akasungwa akapiwa mutongo. Zvino tatu achabvunzwa nemamwe maprisoners kuti ende kutonzi matatu muprisoni unongochitoitwa kunge mugangster ka. Vachamubvunza kuti iwo matatu awinayo aya wakanyora apa panorevei zvonzi muboyfriend zvonzi ne10 years dzawapiwa idzi kana 5 aiwa uchagara memwana urimo muno mujeri, wagara uri muno mujeri, munhu chaona munhu wako ane mumwe munhu iye achatotsvagawo wake imomo. Ketina ari kushanda ndo zvandingangotaure. Ketina aiwa Ketina akashanda apa toti Ketina 10 maloti 0 ndo zvatingangotaura. Gangster aiwa gangster rarohwa 10 nya apa. Journalist uyo Maynard wedu ekamusatombomutarisire pasi zvekutodaro nedug up yake yaya aiwa they dig information, and I saw comments aiita unyatsonototi vanenge vangu vakananga somewhere. Ngaamuti kumaloti kwake kana achiti akapenga Sterek Maloti ngaaudze kajournalist kuti kumaloti kwako tione kuti zvinopera zvakanaka here. Next time ngazoti muromo unogona kukupinza pakaoma, and pane ari kupusha chete nyaya iyi because nyaya yakaitika mu2017 munofunga kuti South Africa kuna vanhu here vane madhokets avo akavhurwa maZimbabweans vari munomo akaita Lailo, munoti havako here? Variko but vakangwara, havasvike vachizviita macelebrity, havanyore nyaya dzavo pajekerere because unenge uine maenemies vanonofukunyura nyaya dza2017 10 years later munhu unonopikira nyaya iyoyo. Ngaatomhanya zvake kwatezvara kwake, anopiwa nhombo ikoko, vanomunamatira ndivanonamata Sterek, vanonzi vane mbiri, ngaaende ikoko because iye akazviona senge ari bigger than everyone else. She thinks she's bigger than everyone, saka ngaaende ikoko tinombonoona kuti zvinobuda zvakanaka here. Those vari kutwitter, do you know the guy anonzi Man Snotberry Rooks who was bringing out mafiles panyaya Oscar Pretorius, and ndio akaita kuti Oscar azodzokera mujeri paakambodza arrest chichichi kuzopika kwakaita Oscar. He was coming out with mamwe manyaya investigations dzimwe dzainetsa vanhu kuti ari kudzwana kupi. I'm not so sure if he's really into law, but anongozviti an advocate for people, something like that. And panyaya Senzo Meyiwa anotaura nyaya dzimwe dzinozobuda mukoti. Saka tinotonyatsoshaya kuti murume uyu who is he or who is she, that person. Ataura futi nyaya yaMaloti. Rega ndingokuverengai tweet yaanyora. Ndiye anyora kuti the South Africa Police Service are looking for the Zimbabwean musician and social media personality Malot Rose. Malot Rose is wanted in South Africa in connection with armed robbery case. This criminal is hiding somewhere. If you know her, tell her to hand yourself now. Ndiye anyora Man is not Brooks. And this guy is big on Twitter. He's very big. He's not a small boy. He's not a small somebody. He's huge. Vanonyatsomufollow, vanonyatsoziva account in terms of criminal activities in South Africa. He's the best. He's followed by a lot of people because of zvinhu zvaanonyora zvinoita come to pass, and ndiye watanyatsoona kutoti kana anyora kudai soka something is cooking kuseri uku, something is happening. Ukaona yabatwa nyaya nemunhu uyu ka haaziva kuti zvatooma. And pane vanhu vakutokomenta ipapo kutoti maforeigners takakudzaita vanongokomita crime munomu ndo basa ravo, vakutotishatisa kunze kwenyika uku, ndo chokwadi. Vanhu ava vakutoiticha kunge isusu we are criminals, we are unruly nenyaya yavo yekuti vakaita maarmed robbery at 16. Topinda papiwo ipapo. Let me just finish off nepost iri panapa yekuti what happens if you are wanted in South Africa and you want to go to the UK. And when a wanted criminal from South Africa flies to the UK, they are a high risk of arrest and potential extradition back to South Africa to face charges or serve a sentence. The UK and South Africa have robust, long-standing cooperation on criminal matters, including extradition, facilitated by organizations such as Interpol and the National Crime Agents, NCA. So this is the key process and outcomes. 1, there is border detention. If the South African authorities have issued an Interpol red notice or
If the individual is known to UK law enforcement, their arrival can be flagged at the border. Ndo zviri kunzi naKetina ada kuita kaizvi zvokuinforma home office. Ndo zvavaifambira last week naKetina. And then Shrukunzi, the second key thing is to arrest. The individual can be arrested by UK police acting on behalf of South African authorities. In urgent cases, a provisional arrest can occur before full documentation is received. Anogona kutosungirwa ikoko pozoitwa extradition, ponozoitwa what Interpol, whatever, zvinozoitika. But musikana atobatwa kudhara. She can be detained. Aitoudzwa kudhara kutoti iwe usaite basa rekutamba nezvekuti South Africa wakaita crime ukoda kuenda kuUK, don't play. Iwo mapromoters acho aitoudzwa achitonzi musasungirire munhu uyu achasungirirwa mukada kumunyepera nezvamaimunyeperera izvozvo. Handizivi hangu what you guys think, but I feel like Marlot at this moment she can be arrested any minute. Timu raakashanda naro raakanetsana naro hariite akaonererwa stereki musikana uyu. So at this moment zviri kunzi South African police they want to extradite her. Interpol yamainzi amuzive iyaya ichatoshandiswa because we've got a relationship with South African police. Andini ndosaka makaona mai vevana 2 vekunzi akauraya mwana 1 man. Murume nemukadzi uya last year kwatete Tilda uko panoitiswa nyaya dzekwana Tilda idzo. Uya vekunzi vakasiyira mai nini mwana akazongowanika akafa akazodii. Handiti vakaenda Interpol ndo yakavaunza vakaextraditwa kapaya. Saka Marlot chinovatadzisa kuti vadaro chii iye achitozikamwa kwaanogara achibuda achitaura zvebhurungu achita sei. Vedu we kuchanakidza kwatiri kuenda uko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in the next